Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Hakutomborina anozviziva kuti ndakazokumisidzira ndaenda kune imwe n'anga iyo inowanikwa pano paYouTube, even though nditori mudikoni kuchurch, but zvino pazvakaoma ndakasarudza kufuratira church ndikamboti pano ndava kutomboita zvechivanhu. Ndinganzi ndakatadza here, because ndainge ndichingoda kungorarama. Hakuna anoda kufa, ndicho chokwadi hama dzangu. I never thought kuti I was going to live a story of suffering from breast cancer. Zita rangu muchanditi Maitsitsi, ndine makore 39 years ekuberekwa. And if you asked me maybe 2 years ago kuti unobhiliva mung'anga here kana kuti kwete, I would have said never. Hakuna zvakadaro. Born in a Christian family, I was always a church woman deep in the Pentecostal world. And ndaitozviudza kuti in the name of Jesus, anything else I used to see it as satanic. But today I am alive nekuda kweng'anga iyo yandakazopiwa mafone numbers ayo nevamwewo vanoita zvekuinterviewa n'anga ipapano paYouTube. It all started very small. Ndakangonzwa kalump on my right breast. At first ndakangoti zvimwe kuda stress. I was working overtime at a call center, raising my 2 boys alone after my husband died in an accident. Mainge muri mukore ra2018 pavakashaika. So I ignored the lump for many months. After all, I was too busy surviving. Pane pamwe pekuti unenge wava kungorarama usisina basa nezvakawanda, ndo mararamiro acho andainge ndava kuita panguva yacho iyoyo. But one morning as I was bathing, I felt it again. Ndakanzwa kuti there was a lump that was much more big and much more hard. I started panicking. Ndikati bundu iri chiko chiri kumboitika. Ndo pandakabva ndachizoenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara, I was then referred to a general hospital that is in our province. Ndakati ndaenda kuya tests were done, results came back, breast cancer stage 2. Pandakaudzwa kuti ndainge ndiine stage 2 yecancer, I thought kuti my whole world had ended. I ran to my church immediately. I was also in charge of the women's ministry. I believed with all of my heart kuti nemavanga ake Jesu I was going to be healed. The pastor prayed, the elders laid hands on me. Mukoma hapana kana zvakambochinja. I was being told kuti Maitsitsi, your faith is the one that is not making the miracle to happen. I kept on declaring for my miracle. Every day ndichitsanya, I sowed seeds of money here and there. I gave testimonies in advance, shouting I am healed. Even though ndainge ndichinzwa pain, the lump grew and grew. Worse, I started bleeding from my nipple. That was the most painful part. At night ndaichema ndiri ndega, because kuchurch they said if healing does not come, zvinenge zvichireva kuti iwewe hautorina faith zvachose. I kept on blaming myself, ndichizviudza kuti maybe handisi kunamata hard enough, maybe handisi kunyatsokupa mari yakawanda kuchegumi ndiri kubhadhara here in time, kana kuti Mwari vari kundipanisha panguva iyo yandisina kukwanisa kubhadhara chegumi changu in time. Zvimwe kuda Mwari vakanditsamwira. Then came the humiliation. One Sunday during service, I collapsed. When I woke up, I overheard 2 other women were saying kuti uyu ari kufa uyu. Even though they had taken me to another room where they had been praying for me, but vaingondinamatira zvavo, but they had a great doubt. Mukoma ipapo ndairwadziwa zvisingaite. Ndakazoendeswa kuchipatara. After that I got discharged. Ndakangopiwawo zvimapiritsi zvepain. I was desperate. One night ndakati ndiri muroom mangu, then I opened YouTube. Kutaura chokwadi mukoma, I searched and I searched like alternative healing for breast cancer.
muZimbabwe. That was when I found these channels. Pana mamwe machannels aya atinongoziva tose kunoita zvekuinterviewa n'anga, dzimwe n'anga dzinenge dzichiti dzinobatsira, vamwe vanoti vanobvisa zvikwambo, vamwe ngozi. Ndakangosarudzawo 1 ndokubva ndachizotora mafoni numbers ndikatanga kutaura nevaridzi vechannel, vakabva vachizonditi it is okay, ndokubva vachizonditengesera mafoni numbers acho. Ipapo ndakangobhadhara ndikapiwa manumbers, ndokubva ndachizotanga kutaura navo sekuru vaya. Vakangoti kwandiri, mwana wevhu, kana muviri wako wakapambwa nezvirwere, dzoka kuno kumusha, tichaita zvinoita kuti unge uchinzwa senani. Chimbomira zvose izvo zvauri kufungidzira kuti ndo zvinokwanisa kukuporesa. Dai waikwanisa kuporeswa nenzira dzekuchechi, ungadai wakapora. Zvimwe kuda dai kensa yacho isina kana kumbogara yakakubata. It did not make sense kwandiri kuti ndinge ndichiramba ndichitaura nen'anga iyoyo, but ndakazviudza kuti let me do this in secret. Ndakaronga rwendo rwangu ndokubva ndachizodzokera kuZimbabwe. Vainge vatondiudza madirections. Ndini uyo ndikabva ndazobva muHarare ndakananga kumusha kwavanogara sekuru vacho ivavo. Ndasvika kuya vakabva vachizondibatsira, but vakati mimwe mishonga yacho vaitofanira kuti vange vachienda kunoitora kuMozambique. Ndakasiya ndabhadhara mari dzose dzainge dzichidiwa. Vakabva vati kwandiri vaizonditumidzira mishonga yacho nebhazi kuno kuSouth Africa. Zvechokwadi vakabva vazonditumidzira mishonga iya, ende vainge vakatondinyorera paWhatsApp mashandisiro avo andainge ndichifanira kuti ndike ndichizoita mishonga yacho, kukwatisa mishonga yacho ndichizvigezesa nemishonga yacho, uye zvekare kunwa mimwe mishonga iyo yandaiti kana ndikainwa ndairutsa zvisingaite. Usiku ndaiva nemashizha awo avainge vakati kwandiri mashizha iwawo ndiwo awo andaifanira kuti ndinge ndichizopisa ndobva ndachizomafukira. Ndaisafanira kuti ndinge ndichidya nyama kana kurara nemunhurume. Ipapo zvainge zvisingaite nepain yandainge ndichinzwa kuti ndinge ndichifunga nezvemaboyfriend ukuwo ndakashayikirwa nemurume wangu. Ndainge ndisitomborina kana pfungwa dzacho. Then ndipo apo pavakazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kokudare kwavo. Ndasvika kuya vakabva vachizoti kwandiri this was the hardest part. Ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kutevedzera nzira dzedu dzechivanhu. That was the hardest part. I battled with it for 2 days. Could I really do this? Kana kuri kunzi ndikatanga kutevedzera zvechivanhu nezvevadzimu, ndinenge ndisingadani here madhimoni mukupenyu kwangu. But ndakati ndakatarisa upenyu hwangu, zvekare ndichitarisa mapictures evana vangu naamai vangu, kuti vainge vachitodawo kutoti inini ndinge ndichishanda so that ndinge ndichizokwanisa kuvabatsira mukupenyu. That was when I said I cannot die now. I had to try everything. Ngwamanashi ndakabetserwa zvekare, ndakagarako kwemavhiki 2. So ndakati ndichishandirwa navo sekuru vaya. Pain yandainge ndichinzwa zuva roga, pain iyoyo yaita senani. The bleeding totally stopped, and paya pandainzwa kuti painge paine lump, it kept on getting smaller and smaller. By the end of the 2nd month, kainge katova kadiki kalump kacho. By the 3rd month, it was completely gone. Ndakazodzokera kuchipatara. Ndakati ndadzokera kuchipatara for a check-up. Scans were done. To my surprise, that was when I was told kuti there was no sign of cancer anymore. Hanzi there was not even scar tissue. It's like handina kumbogara ndakaita breast cancer. Ndakachema. It was like tears of fear filled with guilt and happiness at the same time. Today, I still attend the same church, but ndinoti kana ndikaenda kuchechi mukoma, I just feel guilty because ndinotanga kuzvibvunza kuti saka Mwari vanoti kudii nezvose izvozvo zvandakaita, uye handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitenda aniko, Mwari, vadzimu here, sekuru ava vakandibatsira here, nezvinhu zvacho zvavanoshandisa, because vaipota havo vachiseka vachirovera tsvimbo yavo pasi vachiti ichi ndo chikwambo changu ichi. Saka handizivi kuti ndinofanira kuti ndinge ndichitenda
ani. But advice yangu kune vamwe vanenge vakateerera maconfessions awa, do not let anyone imprison your faith. Prayer is powerful, so are herbs. I think tinofanira kuti tinge tichiita a balance spiritually. Ameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe, nekuti Mwari handiti ndivo vakagadzira here miti yacho iyo inozoshandiswa apo paunenge uchipiwa mishonga yechivanhu. If you're healing, I believe now, if it is not coming from the pulpit, maybe do not be afraid to look behind. Maybe your life is big than what you have been taught kuti nezita raJesu chete zvimwe kuda kunenge kuine zvimwe zvinhu zvinokwanisa kukubatsira. I know kuti out there kune vamwe vanhu vanenge vari very judgmental, but ndangouyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Munoti kudii nenyaya yavo iyi? Hanzi pandakaita breast cancer ndakabva ndachizotanga kutaura nen'anga in secret, ndikatotumidzirwa mishonga ndokubva ndatobetserwa zvekare in secret. Strange things indeed they do happen in this world. Reedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Saka ndiri kushandira vamwe mother ava mukoma handisati ndakambosangana navo like physically. Ndakasangana navo apo pandainge ndichiri kuSouth Africa, then ndokubva tachizotanga kutaura paya ndikavaudza maproblems avo andainge ndichisangana nawo mukurarama kwangu, because I was married, ndichigara neumwe murume uyo aipota achindiabusa nguva dzose. Vakati ivo vane imba yavo kunoku kwandiri kugara kuno kuHarare. Vakanditi can I trust you? Ndikabva ndati hongu munokwanisa kunditrusta. Saka vakabva vachizonditi ndinge ndichizoenda kuHarare ndikanosangana neimwe hama yavo. Ndakatorwa ndokubva ndachizoenda ndikatanga kugara pamba pavo ndichitaura nemi kudai. Ndava kugara nasisi vangu zvekare nevana vavo vaviri, because ndakaona kuti ndinge ndichigara ndiri ndega pamba apa panotyisa. Imba yacho ine marooms 10 mukoma ende yakakura kwazvo, iri kumasuburbs kwandisingadi kutaura nezita. Saka vainge vakati ndinge ndichigara ndiri ndega pamba pavo, but ndakabva ndachizonzwa ndichitya, because dzimwe nguva ndaiti kana ndakarara pandinozomuka ndaibva ndachizoona kuti curtain rinenge rakavhurwa, uye zvekare panouya mazizi awa anouya each and every day. Kumapast 5 mazizi iwawo anouya obva amhara pajuraho site ikoko kune spare bedroom iyo yandinoshandisa. Sisi vangu dzimwe nguva anobatwa nemadzikirira mamwe anotyisa, but vanenge vachiona vatete vedu vamwe vainge vachinzi vanoroya. Vatete ava variko kwamutoko uko. Sisi handina kuda kuvabudira pachena kuti pamba apa patiri kugara muridzwepo. Handisati ndakambosangana naye physically, takangosanganawo pamaWhatsApp. Saka ichinzwaiwo zvandiri kuudzwa namother ava. Pari zvino havasisimo muno muAfrica. Ivo vakandifonera vakabva vanditi vanoda kuti ndige ndichizoita muroora wavo. Mukomanashi ndanga ndichida kubvuma, because ndainge ndisati ndaratidzwa mapictures emwana wavo uyo wavanoti vanoda kuti ndinge ndichizova mukadzi wake ariko ikoko kumhiri kwemakungwa. Vainge vasina kumbondiudza kuti vane vana kumhiri kwemakungwa, so vakanditumidzira mapictures. Pamapictures haumbozvione kuti ane disability. Saka takazoti tichiita video call vakanditi taura nemurume wako uyu. Hii mukomana achindo pandakabva ndachizoona kuti ane disability. So now handichazivi kuti ndoita sei. Ndiri kungodananawo hangu naye mwana wavo out of respect. Handidi kuti ndinge ndichimurwadzisa, but now vava kutotaura nyaya yekuti vanoda kundiitira mapapers so that ndinge ndichibva kuno kuZimbabwe ndoendako kumhiri kwemakungwa. Ini I don't think kuti I will be able to do that, but ndiri kunyara. Handizivi kuti ndozvifambisa sei, ndovaudza sei kuti hongu makandibatsira, but it does not mean kuti
zvose zvamunenge mati ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizviita. Pamba apa panotyisa mukoma, semazizi iwawo ndiwo anonyanyisa kundityisa. Zvekare muceiling dzimwe nguva unokwanisa kungonzwa munhu anenge achitaura kana kungoshama n'ai. Zvekare nemwana wasisi vangu umwe wacho anotombomunzwa munhu iyeye anenge achishama n'ai. Rimwe zuva akatonditi, mainini muri kuzvinzwa here? Ndikati kunzwa kuti kudii? Akanditi muceiling mune munhu ari kutaura ari kushama futi n'ai. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoitika sisi vangu. Zvimwe zvacho zvinoitika nezvimwe zvandinosangana nazvo handikwanise kuti ndinge ndichivaudza because ndinotya kuti vanokwanisa kuzondisiya ndiri ndega. Sisi vanoti kana vakabuda ndinobuda navo, patinodzoka tiri tese because ndinenge ndichitya kusara ndiri ndega. Rimwe zuva vakatombondibvunza vakanditi, naiwe Trish, not my real name, kasi ndiwe warongedza mafuta angu here? Because ivo vanorara mune imwe spare bedroom. Saka vakazoti vachibva kunogeza vakabva vachizoona kuti maroll on ainge akaiswa kumashure kwemafuta. Ivo vanoisa mabody lotion kumashure kwemaroll on, but vakasvika vakabva vachizoona kuti zvainge zvarongedzwa patsva. Vakatondibvunza ndikati goita handina kana kumborongedza chinhu ini plus handina kana kumbopinda mubedroom menyu. Vakangotiti zvimwe kuda vana ivavava. Ndakasarudza kuti vange vachirova vana because ndakatya kuti kana ndikavaudza kuti pana pasisi pane zvimwewo zvandiri kusangana nazvo, ko kana vakazoti vanoda kudzokera kumusha ndichazoita sei? Ndichiuya panapa ndikudawo advice inobva kwamuri, mhuri yeZimbabwe. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi advice yandiri kuda kubva kwamuri, mhuri yeZimbabwe, ndeyekuti ndozvifambisa sei? Ndovaudza sisi vangu here kuti panapa panenge pane chipoko kana kuti zvikwambo plus nhau yemazizi. Saka ngati vabatsirei vanzvadzi vedu. Hei, pari triki apa vanoti vanodawo kuenda kumhiri kwemakungwa. But ikoko manje kuti vange vachikwanisa kuendako kumhiri kwemakungwa vanotofanira kutoti vange vachibvuma kuroorwa nemwana wamadam boss wavo uyo anonzi akaremara. Zvimwe kuda maybe madam boss venyu, she is just testing you, she wants to see kuti hamuzobati rafu here mwana wavo. But iyi yemazizi manje nevanhu vanenge vachishama n'ai vari muceiling ndo zvinotyisa. Tingamupa advice yekuti kudii mwanasikana uyu pakati UK apa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndiri kugara nemurume wangu. Iye murume wangu uyu ane 26 years. I know kuti vanhu vazhinji vachati ko zvauri kudzvanyirira mwana, but ndinotomuda zvekutodaro. But kuti ndinge ndichizosvika pakugara naye, kuroorwa naye, pane zvandakaitawo kutaura chokwadi mukoma. Saka ndangoti ndiuye pano ndichireurura so that pose pandinozoenda kuchechi Mwari vanozondiregererawo zvivi zvangu nekunzwawo minamato yangu. Saka nemurume uyu takasangana mushure mekunge ndaenda kune rimwe sowe. Zuva racho iroro ndainge ndatonetsana nemurume wangu, ndainge ndakatoboeka nawo. Ndasvika kumasowe ndakabva ndachizoona kuti painge paine imwe couple. Ndakati ndakamutarisa murume wacho ndakaona ari wechidiki, ari handsome, ndikati uyu ndamuda, even though ainge aine mukadzi wake. Saka vainge vaine nyaya yavo yainge yavaunza yekuti vainge vachida mwana. Saka inini ndo kudepartment kwangu ikoko ndinogona kuuchika kana kutoshandura chibereko chemukadzi kana kuri kunzi anenge achingozvara vanasikana zvekuti anozoitawo mwana mukomana, kana kutochivhara kutori nemimwe mishonga iyo yandinotoziva kuti kana ndikashandisa mushonga wakati newakati mukadzi iyeye haazotombofi akaita mwana. Saka ndakabva ndachizotaura navo ndikati amuzoya kumba kwangu. Pavakazouya kumba musi wacho iwoyo handina kuenda kubasa, ndainge ndatozvigadzira nechekare ndiine minamato yandainge ndatozvivakira yekuti ndinge ndichizova attractive
kumurume wacho kana akanditarisa. Vakauya ndokubva ndachizotanga kuvabetsera. Kana ari semukadzi wacho ndakatotsindira kunze kwekutoti ndinge ndichitomubetsera kuita kuti chibereko chake chinge chichizogamuchira mbeu yababa, but ndakatovhara mukoma ndikabva ndachizotoita kutoti chinge chichifuratira ndichizviziva kuti vachanetsana chete. Zvekare ndakamugadzirira minamato yekumadokero yekuti ange achizofuratira murume wake. Ukuwo ndakabva ndachizopa murume wake munamato wekuti ange achizongogara achifunga nezvangu nekutondirota. Saka takazotanga kutaura tose inini nemurume wake, ndokubva ndachizomupa zvekare umwe munamato wekuti ange achizonzwa achisemawo mudzimai wake kwava kurambana. Vachinorambana neniwo ndakabva ndachizoita kuti mudzimai wacho ange achifuratira. Mukoma ndichigere mulokesheni imomo mandainge ndichimbogara, but hapana kana kumbogara pakaitika noise. Ndakatongoita move out mushure mekunge ndagadzira murume wangu akandifuratira. Ukuwo mukadzi wemurume uyu wandava kugara naye ndakaita kuti ange achifuratira, zvekutoti kwavari havatomborina kana basa nazvo kuti takazotanga kugara tose. Ndatova nemwana 1 uyo wandakaita naye murume uyu. Ndinganziwo ndakatadza here pane izvi zvandakaita, because I love this man, very handsome. Kana mwana wandakazvara very handsome like the father. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ivo vati vane makore mangani? Hanzi chi 34 minus 20 26. Pane difference, age difference ye 8 years. Munoti kudii nemarriage inenge yakadaro? Is it okay kuti mukadzi anenge aine age difference kumurume wake akamusiya ne8 years, iye ari mukuru kumurume wake ne8 years? You can tell us what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.